pamusoro pekuti murume akarowa mukadzi wangu. Akarowa? Akarowa mukadzi wangu. Aripo. Ari baba? Uya bajama. Baba, chufra umogo gari ya mzulai. Wanzori shamai, andakwirira daro karowa mukadzi wangu. Isa yeti pasi ngombe. Nini mukadzi ana murowa situ takarowa. Na murowa situ takarowa. Watikira. Oli? Mukadzi takarowa na takarowa. Iwe shamari, iwe mkomana. Olha que me Omona. Akarowa newe. Iye akanonotadza ndiro nemaoko but akandiro nemashoko endikazomukora nemaoko. Aufutunza vanhu unotaura kuti yakandituka kwete kuti ndakarowa nemashoko. Nditi uyu mukadzi uyu ndakazomurova shure kungandituka ndizvo. Kusina kuti ndakandirova kurowa ndakarowa. Pakanga chitsanangura chawakanamurorera nemashoko akanga ataura. Nyaya ndakamurovera mukadzi uyo wakanga wakonesa kutanga ndabva kubasa. Ndakasvika inini padhiyo. Ita munhu akatsiga unoza kuita kana uchida uri pamuzere. Ndakasvika inini ndibva kubasa. Ndabva kubasa ndasvika pamba inini ndasvika pamba pasina mufaro. Ndakati koi ndaona madzimai vaime hamuna mufaro. Zvikanzi ipapo vanhu vandibudira pachena vakandiwanda vakanditi inini murume wangu. Ndikati ndimurwadza. Kumambomwa mapirizi here ndiko. Amangwana yachikuseni ndikwaedza ndopa vakazondibudira pachena kuti pamwana. Inini nezuro paindakasvika kuudza ivo. Pane mukadzi ari kufamba achitaura achiti mimi mune chirwere. Mamwa mapirizi. HIV. Mune chirwere. Mune chirwere. Ndikati ndiani vari kumbofamba achitaura chidaro. Zvikanzi nditeni kutaura hama yangu. Ndikati ngambofungo pamwe ndikati pamwe makuhwo nyaya dzinongoitika pane vanhu vanenge vaita sei vatanga vanhu vanenge vaida kuaka munhu ndikati pamwe zvichapera zvakaita sei zvakadaro. Ndagara zuva rechituru mukadzi vakauya kuti neshoko iroro akati bamwana dzine shoko riri kuramba richiuya futi munzeve mangu munhu uyo ari kusimbirira kuramba achitaura nyaya iyi ari kuti anzimini makamboroora umwe mukadzi akaenda. Saka inini munofanirwa kunge mune chirwere saka makamboroara nesiki saka inini muri kunzi mune chirwere mune HIV. Saka inini zvakundinetsa kuti mashoko aramba achingopinda munzeve mangu. Aita mukadzi wako aiudzwa nani? Aiudzwa nani? Paenda kuti directly. Waitotamba wese. Alright. Ndati alright. Ndati nene mweri mazuva ndichifamba murodhi ndaona amai avo vari patsime nemuroora wavo. Usati wasangana naamai avo kuzoti kavirikeze mukadzi wako achikutaurira nyaya idzi dzaitaurwa naamai avo. Avo wakazotaurirwa wewe ndiani? Mukadzi wangu ari kunditaurira kuti mukadzi wangu ari kundipindura HIV ukataurira ani? Usati warwisana naamai avo. Usati warwisana naamai avo ndakaudza shamwari dzangu. Saka kuti udii? Shamwari dzangu dzakanditi kana munhu achitaura mashoko akadai anenge aita sei achikanganisa. Ndikati taurisa mbani. Shamwari dzangu inini dzakanditi wana munhu wechikadzi aitaura mashoko akadaro munhu anenge aita sei achikanganisa. Uye wadi kufungawo sei? Ndikati inini hangu inini handina chandokwanisa kuita asi zvinhu zvakadaro hazvingode kuudza mukadzi wemunhu. Uye anenge achiudza mukadzi wangu anenge achita kuti ambofunga. Adzimai ako ari munhu. Amai, makateerera murume achitaura. Ndimi here makataurira murume uyu mashoko anga achitaura. Zvadaro ndakabva ndazoti ndichifambawo murodhi ndasvika patsime patiromwa mvura ndakaona amai avo achiwacha. Ndichidarika panga vari wakatanga kuseka. Zvakandinetsa nekuti amai avo vari kuseka. Pese pandabva kwanga wakanyarara vari tune muroora wavo wachiwacha semawachiro avo. Asi pandadarika pabva kutanga ita sei? Pabva kutanga kuseka. Ndadarika muroora wavo anondiriba mukuru nekuti kwandakaroora inini ndokwaanobva muroora wavo. Ndadarika pai ndakudzoka inini ndasvika pepe panga vari pepe. Zvikanzi nemuroora wavo banguru nditengerei. Mani inana mari so basi chazokutengerai.
andati dambubvunzo tete kuti nhai hambu kwandobva munokuziva here zvikanzi aiyo ndakati ko hama dzangu munoziva here zvikanzi aiyo tikati uri kuone zveupenyu hwangu mune zvamunozivawo here zvikanzi aiyo zvikanzi ko mubvunzo mungundibvunza pakilasi ndakati mubvunzo ndaubvunza pakuti imimi muri kunzi mukufamba muchitaura pamusoro nezveupenyu hwangu muchiti inini ndinorwara nechirwere cheHIV makazviwana kupiko amai ava ndokwavakatanga kupindura ravo amai ava ndokwavakatanga kupindura ravo achiti kwenini munondibvunza izvozvo makazviwana kupi ende mutoda munhu akakuudzai zvipi akakuudzai izvo akati aiyo inini munhu akakuudza izvo haachadiwa ko imimi mukumbofamba muchichitaurirei izvo zvikanzi aiwa ini ipapo wakatanga kutaura ravo watanga kutoita se tondishaudha ndopa ndakazotadza kuzvidzora wenini kusvika pakuita se pakawarowama asi hauna kuti pakakufunza chinhu chakutaura chena ari kupiwa wadi kuti ndaadzimai vangu vamukutaura mashoko varo iende vatofu panguva iyoyo vangu vanozokwanisa kuwadaro asi vakazouya pamba vauya pamba iwa vakauya nababa wavo wasvika pamba zvikanzi tauya ndakuziva kuti vauya kumboita nzi mwarowa ko mwarowei kati nyaya ndavarovera mwana wenyu ndeyekuti mwana wenyu uyo ari kufamba achiudza mukadzi vangu kuti inini ndine chirwere ndakambonhwara nesiki saka zvandinetsawo nini kuti mwana wenyu izvinhu zvari kutaura zvandiwana kuti pandamubvunze nini andipindura rako ndoyazoita kuti ndikwanise kusvika pakuita sei pakumurova unoziva kamafunga kuti time yedu chawaifanira kuita iwewe hawaifanira kuona adzimai ako hati vane murungu ini dai ndaiye ndiri iwewe nenda kuti shamwari mukadzi wako akutaura zvakati kakavirikesi achitaura zvakati nokwandiri uyo akazobvunza mukadzi wako kuti kwewo mukadzi womudai zvino iwo hauna kuziva wabva wazvishatirwa bvaro handiri kuzoona kuti pane mhosva yawakapaka ipapo ndanditori munzira kumubvunza murume wake ndakazongosangana naiye ndiwa ndakazongokwanisa kubvunza saka kwarovani varova iye mukadzi waura mukadzi womunhu shokwai wako wakaita makuwa uvarowa munzwasi itongo wangu akaita makuwa akarowa handinoti mwari wazviona chaizvo nokuti mukadzi afanoita makuwa kureva mushewo munhu kana kulamukira nguva yekudadiyo undatara dhungwambe wamwana taurisa watichi ndati nini pakadari papo ndiriseni zvangu ndinotonga ndichiti wagonwa mukadzi wangu warohwa iyo waireverei munhu saka violence inoramba ichienderera vanhu vakadzidza tsika iyoyo yawakonzeresa kuti mukadzi akaita makuwa akarohwa kuti agudhu warohwa ndokusete makuwa umwe munhu avhari zvakaitwa mainingi wangu akaitwa warobva arohwa saka takurudzire chiizvo nirizhonga saka iwo ndakakusiya ndogona kusenda meseji yakaipa futi iwo ndakakusiya iwo ndakamusiya andakudarira vazvanonda ndakanasira vanhu vanomwa mapirisi vasukurana mapfura isu tine mabp vakurarama kutopfura isu nebp tokurangombuka takati kungumara takaenda saka zvine basa rei takanaizwa nemwe player ingaine zvigunwe zvakashota anga nezvigunwe 2 but airova vanhu stereka anopinda mufainal wetennis but akaidya munhu anga ane zvigunwe zvakaita se saka zvine basa rezvigunwe zvakakwana izvo ndikona kubata inozi raketi ne3 ndozvakutaura rei muisirei kuti uyo anomavokubhadhara apa zviri pachena kana urova mukadzi womunhu dialogue yese wakanawo pakutaurirana hazvishande panzere mama nini chindakandirwadza mama ndichekuti mukadzi wangu nini ndasina nguva ndaroora mukadzi wangu pedzezvo wobva wauya wachimudza mashoko yakadaro kuti nini ndinoa ari mukadzi wako akazoendera akagara nokuti wakarova amai akabva asimbiswa kuti urova akabva aziva kuti iwo wakurwara nokuti warova amai ndizvo akagara nokuti aikuda ndizvozvo ini ndakamudza ndakati mukadzi wangu plazi mapirisi acho hauna saka une problem nei mukadzi wangu hauna saka problem iri pani asi problem yanga yakutogadzirwa kanewawa nekuti mumba rudo chero mamusisi uyu mupana ndaichikuudzana nezvichikora
munhu kana uri pamhosva yakadai unofanira kuudza kuti chikora naye ndizvo naye mukoma muri kudei pamusana pokurwa kwomukadzi wenyu nemukomana mukomana ndoti andiripewo sekuru wakaita mukadzi wangu akamurova sei kozi akamukwadza ndizoti kana kumurova kwachona akamurova akamubata pai kozi dama rese rakaita bhuleke sehuro yese wangu wakabata pai paumurova chinhu chandakakwanisa kurova mukadzi ndakamurova mamurama matatu oemurova sei anga akamira kwaari ndakamira kwaari anambobvira ndamurova chete kana kuita sei ndairova muromo waitaura ziti ya mfana aenda azonakisa ino resa ina pamfana kuperekere mama muromo ina sentembo muromo ngasauti sheke unorovesa kana vakuhwako waida sei asisati kurudzire zvakadaro mbane kasi akudhirowa mota murume wake akatondiwa achitenza kuti mukufamba kuvanhu ndivaudza kuti mundomwa mapirisi kumbira regerwa amai ako kuti amai akugara makambana mfana iwo kwauri kuenda kumapena kunogona asi musazoita aiwa unofanwa kupa regero nokubva watsitsa manje kuti vazive zvavakarora asi manje uyu mukomana uyu ane unhu hwakaita muisire mombe nembudzi chigara zvako nokuti kamuregerera tinosenda meseji yeviolence ka yakanyanyisa munzvimbo meso vakadzi vanofanwa kurohwa varume vanofanwa kurovana kana kutaura makoa instead tine maplatforms atinawo tine masabhuku tine machairpersons tine vatungamiriri vemakambani kana pakambani chaipo pashaya mukuru anonzi workers committee andizvozvo anomirira workers committee chairman anomirira vamwe kuti vaita sei saka mfana takuvhunga nemombe nembudzi handizotonga wakabata paipo wairova nditoda kuti uite unhu hwakanaka ndikuziva kuti kwauchinotsvaga uchangochitukira kuti wapa chii mombe ndinode ndi mugodzi mako kuti ndikupaime shambo yemombe nato tinoda kuti muite hunhu munzvimbo medu vatinogara muita sei shandise maplatforms edu atinawo iyaya mukapuhwa iyayo kuna sabhuku kuna village chair kuna mambo kuna kansera maona chiti elderman ndotokubvunza kuti waapata aingoiswe zvinhu zvese izvo zvinotungamirwa kuti unogara kupiwo isi akakubvunza unogara kupiwo izvo zvinogara kumapembo ndomaunogara une chichemere pamombe nembudzi ndichei sofa kubasa kwandoshanda munhu andoshandira ndinoshanda kapara kwari kuti wakapara imwe mosha ikoko kuti ndei kumbira murumoto kugama kumbire murumoto kutoenda uri mupari wemhosva zvonani chimukumbira kuti uchamani ndikumbira undidzikisire ndikumbirawo ndidzikisirewo mhosva yangu kubva wadaro kuti kuna amai yangu mama ndikumbirawo ndidzikisirewo mhosva yangu wakawatadzirira amai ndakavatadzira wakaita sei ndakawarowa wakawarowa chivaudza izvo mama ndikumbirawo nditakudzirewo mhosva yangu ndakakurowa muri vagarisana hanzi tivagarisana taurai musoro yeshangana nani kumbokwanika kozimuka akatondirwa akabva atenzotendee kwamunoda hanzi paakapedza ndirwa akabva atenzotendee kwamunoda kwamunonzwa kufunga wamanzwa kwenu hamuna zvamunondiita sekuti hanzi akanzende kwamunoda kwamunonzwa kuda kwenu aidzo dzanza hashawo mambodzo handanga asaina nemukomana zvakanaka tinosangana mumutorera zvinhu kana asinga abhadhara munhu mupa mwedzi kuti abhadhara
mombe nembudzi zvese zvinoda $300. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.